Allo, muri Saint TV. Muri sei. Baba Evelyn. Yeah, man. Ndir bozu didi. Very right. Uri kufare. Ndiri kufara. Masikora muchiite konasi. Muri kutenderera kupi ndekupi kwamaenda kumwe? Borodeo ya. Anishinda kudombosha. All right. Yeah. Haiwa ndinaye munin'ina wangu nemwana wedu 33. Evelyn. Ida bye bye. Yeah, good. Yeah, tasikora tichitenderera. Aiwa tinoda kutendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muchiti supporta, nekuramba muchimira nesu anditi. Nababa Evelyn aiwa zviri kuendeka. Mwari wamasimba usakuitire zvakanaka. Pano pa Saint TV. Ndapi mashoko aungada kungoudzawo vamwe kunzo. Ndinofara nezvomanditira mama. Tenda chokwadi Mwari ngaramba achikuropafadza. Mwari ngaramba achivaropafadza anditi. Avaitire zvidhafu. Yeah, chokwadi. Anditi. Aiwa from Uncle Saint nababa Evelyn for now tichiti much love.